ndinotaura kasvikare ndisikatauri chokwadi mota ndinotaura chokwadi. Asi Zanu PF yakanolonja campaign yavo patiri pana kuenda kwavakalonja campaign is more than 500 kilometers, in fact 600 kilometers kubva pandakatsika panapa kusvika kwainonjwa campaign yeZanu PF. Asi vanhu vekunoku vaizi mabhazi ravo rimwe rabva kuHurungo rimwe raenda uko kwakati tiri kuenda kupi kulonji. Isusu lonji yedu yakasiyana, tinoenda ikoko kune vanhu tatononja panapa, tatononja the whole world now knows kuti we have started our campaign. That's what I wanted everyone to know. So campaign yatanga kuchaita mamwe akadai anenge achibuda muchingoziva kuti vakabva kuno ku14 July 2023 muchinoi tikatanga. But chinoi haisingori nzvimbo yekungoti munhu anongotaurawo asiri kuziva zvaanotaura. Vese vakaita gwaro rekuziva zvemunyika munomu kunotozikanwa kuti hondo payaitanga panonyorwa kunzi kune chinoi battle, handiti ndizvo? Yes. Yakatanga mugore 1966 paitwa chinoi battle. 56. That's 56. Chinoi battle yakaitwa munomu, handiti ndizvo? Yotanga kuti tatanga hondo yechimurere. Saka izvozvo ndizvo zvine significance yechinoi. Ndiri kunyeba here. Kana ukati chinoi unotofunga izvozvo, ungafunga zvimwe but izvozvo unofanira kudiwo kuzvifunga. Saka handisi kungoita zvokuseka kuti pandatanga ndauya kunoku. Inini wacho ndakazvarwawo mugore ra1966 20 July ndozuva randakazvarwa. Saka patiri panapa kusvika zuva rachanzi ndava kuita birthday yangu tine mazuva 6. Saka hazvisi zvekuti kuseka kuti ndadaiwa ndautanga just before that hatitanzwanana. Saka nhasi we have launched our campaign. Asi mukatarisa mazuva ari kubva patiri nhasi kusvika zuva rinomira campaign pamutemo wenyika tine mazuva anosvika 40 kubva nhasi kusvika zuva rinozomira kuzi chimirai kudii campaign. Saka ndazviita futi ndatanga kulonja campaign yangu mu40 days dzekosvika zuva ratotamira taakumirira kuita ma-elections. NCA party yevanhu NCA. Ndapedza kutaurira ndosaka ndati makakosha kwandiri, makakosha kuNCA, makakosha kucampaign yedu. Saka chii chiri kudiwa neNCA musarudza yatiri kupinda? Chiri kudiwa neNCA kukumbira rutsigiro revanhu veZimbabwe. Vanhu veZimbabwe kubva patiri panapa vane makore 43 vari pasi pekutongwa nebato reZanu PF. Tiri kuzviziva tose izvo. Ukaverenga kubva pa1 unosvika pachi 43 tichitongwa neboka reZanu PF. Izvo patatenapa kufamba ndi munowo munotonetsa kufamba, ukasvika mvura hamuna yakakwana, handiti tiri kunyemba here? Hamutorina mvura asi tine 43 years tichitongwa nevamwana. Now paniri kwakumetsi kwaizwi kwapuwa inonzi equation yaizwi finder, vaiti x tsvaga kuti x chini, handitanzwanana. Ndoda kuti muone kuti x chini chasiyapona, ndisina kuti x chataura kuti tichitongwa nevamwe vanhu, handitanzwanana. 43 years munoma hamuna mvura. Haisongori ishu yekuti hamuna mvura yakachena, hamutorina kana asi vanhu vanofanira kunge vaine mvura yakachena. Hatitorota nezvo, asi tiri kutongwa nevamwe vanhu vaiva ndati munoti x, handi munozoziva kuti ndevapiwa. Mukada kuti tiende pane very good hospital watodarika iri pasi, ukasvika ipapa zvinezvi yangova chamwe dongo chairo. Ndiri kunyepa here? Asi payakavakwa iri hospital yaifanira kuita hospital ine mbiri, ukapinda imomo hamuna mishonga yakakwana. Zvinotonetsa kuti ukwanise kuona kurapwa. Kana paine zvinhu zvishoma zvaunoda kurapwa imomo zvinodhura zvisingaiti. Vanhu vazhinji vari kufa ipapapa nekuti havana mari. Ichokwadi chamutaura icho. Asi taane 43 years tine vanhu vari kudii? Ndoenda mberi, mukaenda kune zvikoro zvedu paimbonzi kudhara pakatanga tichati vanhu vafunde zvakanaka, munhu wega wega anoenda kupi? Kuchikoro. Izvezvi izvi nyange uchida kuti mwana anyore grade 7 unozitanga ari mugrade 6 kuti utange kubhadhara mari, kwete mari chete asi bhadhara mari iri yemayusa.
zvakaiti kakagorera pera muri kuzviziva izvo vana vanotanga kubhadharirwa examination fee ari mugrade 6 and ngaibhadharwe iri ma-US dollars. Vazhinji vana vari ikoko kuprimary school vari kuchengerwa nana mbuya nana sekuru, vabereki vavo vanenge vakafa. Ichokwadi chanditaura ichocho, vanoiona kuti ko mari iyoyo haisi kuwanika. Kudzidza muZimbabwe kwakudhura zvisingasvikiriki. Ndoenda mberi mukada kutsvaga mabasa, hakusina munhu achitaura zvokutsvaga basa. Ichokwadi kayanditaura ichocho. Now zvese zvandiri kutsanangurirai izvi tiri kungotongwa neboka rimwe chete rezvematongerwo enyika rinonzi SANUP. Saka patiri kulonja campaign ndiri kukumbira kuti ngatisiyane neboka iroro. NCA party yevanhu NCA kutokumbira kwandiri kuita ndozvandawira kuno kuti munhu ane pfungwa dzake dzakanyatsokugarisika zvake, ane chido chekuti nyika yeZimbabwe ienderere mberi, ngaatarise kuti ndiani anga achitonga nyika kubva muna 1980 kusvika patiri, and achiona kuti ichi hakuna, ichi hachisi kuita, ichi hakuna, ichi paanoenda kuvhoti chekutanga kuti aiwa ngandimbosiyana nevanga varipo. Tiri kuwirirana here ipapo? NCA party yevanhu ndazovati amen handizve ndozvatanga kuuya. Siyanai navo ivavo. Tasiyana nevanhu ivavo ndochita chikumbiro chekuti aiwa pamunosiyana navo paya panga paine ZANU-PF nemutungamirira pane paimboya navamugabe vari president nguva yakareba, pozoya zvinezvi pana president ED Munangagwa vanenge varipo paballot. Vanhu neZANU havaneti kuramba vari paballot, saka vanenge varipo munosiyana navo. Izvezvi ziballot harisati rapirindwa zvaro, asi ndiri kutozviziva kuti pakuitwa kwana president Munangagwa vachazvisa pamusoro, muri kupaona vachazvisa pamusoro. Muchangoona hazvina basa zvoti alphabet but vanenge vari pamusoro, vasiyei nyangwe vari pamusoro. Tiri kuwirirana here? Tichiwirirana ngatishiwo kuti hadi tawirirana zvakapinda. Saka nyaya ingaite straightforward. Mavhoti haasi ekutombonetsa, mavhoti ndeyekufunga kuti pandiri kuvhota ndiri kumboti chii kwandiri nekune vamwe. Handizve pandiri kuvhota ndiri kuti aiwa ndaupuwa mukana wekuti nyika ienderere mberi zvakanaka, kuti zvinhu zviite nani. Ndiani waunoda kuti atungamirire nyika? Ndinofunga kuti tadza hako munhu wavhotera ngaatadza hake kuwina, asiwo wataridza kuti wafunga pawanga wachivhota. Tiri kuwirirana handizve? NCA party yevanhu. Saka ndiri kukumbira kuti vasiyei, vanenge vari pamusoro vachagadzira ballot ravanezvisa pamusoro. Izvezvi zvimacandidates inofunga akumbonzwi 10 nekuti nezuro pano umwe akanzi nekuswera nezuro neimwe koti anzi Gabi pamwe achabudirira kana haasi kubudirira. Saka akaita 10 mapresidential candidates vachaanza kuti 5 huku kuti president vakwanise kuita number 1 kupi kusoro kwani muri paona ipi. Saka tatanga kuzvitaura izvozvo hazvina nebasa, haasiwo. Tarisai kuti president ndivo vari kutungamirira nyika iri pazviri izvezvi. Handizve president ndo vari kutungamirira boka ranga rachitanga kusiwa muna 1980. Saka tavasiya taakukumbira kuti ini ndenge ndiripo paballot. Handizve ndenge ndiripo, asi ndenge ndiri pasi pekupedzisira apa pane iri. Handizvo iri rekutanga iri kana vaita ballot rakadaro. Saka ndenge ndiripo, mutondoona ndiri ipapo. Handitanzwana nazvo. NCA party yevanhu. Kuvhotera inini kutaura statement yakakura. Ukavhotera inini uri kuti aiwa nyika yanga yatadzika nevari kuti vari kuitungamirira. Ngatimboisawo uyu anotipa zviri nani. Ndakamuona zuva reya14 July 2023 paailonja campaign akataura zvine musoro, ende anotaridzawo kunge anoita zvine musoro. Hatitadzorana ndozvavanenge uchitaura. Vhoti hausi vhoti rako munamato wako kuna Mwari. NCA party yevanhu. Ndakakupa dzokorora ipapo. Vhoti rako munamato wako kunani? Kuna Mwari. Ukavhotera ZANU-PF uri kunamata kuna Mwari kuti ngazvirambe zvakangoshata kudaro. Sanzana ndizvo.
ndo munamato wakwewo. Ukavhotera Madhuku, wavhotera NCA, waita munamato kuna Mwari kuti dai zvaita Mwari weye ndingada utungamiriri hwakadii. Saka tingatadza kuenda kuita munamato wakadaro paballot musi wa23 August 2023. Usataurwa nevamwe kuti aiwa Zanu is a machine, hanzi is unstoppable. Inoita unstoppable sei? Inoita unstoppable kunge vanhu vasingazivi kuti kuvhota kudii. Zano inoita unstoppable kana vanhu vasingazivi kuti kuvhota kudii. Asi kana munhu akaziva kuti kuvhota kunoketa, kunosarudza kuti uda kuti upenyu hwako hudii, hurambe uri zvawakaita izvere kana kuti uite upenyu huri chii? Huri nani. Message yangu iri clear. Ndiri kukumbira kuti mudaro. Munhu akatadza hake angatotadza asina kuvhotera chi ZANU-PF. At least for election yedu yemusi wa23 August 2023. NCA Party 1. Saka ndava unokumbira kuvhotera NCA, kuvhotera Madhuku, kuvhotera kansela weNCA. Kuno kuti akakwanisa kubudirira kuisa makansela chete. Amaona vabuda apa handizve. Takatadza kuisa ma-MPs kuno nekuti mari tanga taishaya. Muri kuzviziva zvekuti veZANU-PF ava ndivo vakaunza mutemo wekuti kuti uite candidate yapresident tsvaga 20,000 United States dollars. Uchida kuita MP tsvaga $1,000. Takaedza tichiri pati riri kukura takangokwanisa kuona 30,000 chete. 10,000 yema-MPs ne20,000 yani yapresident. Tochingobuda kwatanga taona kuti uku kunoku takati vanhu vedu vaida bo kuti vaite makanselors. Takazopika kwatakati uku kune 10 vachaita ma-MPs. Techida kuti vanhu veZimbabwe vaone mukana wekuti aiwa hakuna party imwe chete. Nekuti mutemo uyu wekutora ma20,000 nema1,000 katrick kekuti nyika irambe ine one party state. Moshaya mari modi, saka vanhu vakushaya choice. Ndo zviita kuti kunotanga tisina MP kunokuti noi. Saka tine makanselors. Saka ndinoda kukumbirisisa ndoda kuti ndichanamata kuna Mwari kuti kudai mukanzwawo munamato wangu handizve. Amen. Aiwa 23 August izuva rekuti munhu wega wega aende pamberi pekupa hope for the country. And hope for the country haibvi pakudzosa varipo izvezvi. Hope for the country inobva pakuvhotera NCA, pakuvhotera Madhuku, pakuvhotera makanselors ake. Ndataura kuti ungatotadza wavhotera vamwe vasiri vechi veZANU-PF. NCA Party 1. Ndoda kutaura kuti chii chatingaita chatinonyanya kudira seNCA kuti tinge tiri mune zvematongerwo enyika. Vaya vanotaura kuti aiwa dai manya pachabuda manifesto yedu ichabuda yakusekiletwa kuti inenge ine mapoints ainawo anosvika 10. Mapoints eNCA ekuti tutangira up tichienda up. Isusu seNCA tisati taita zvimwe zvese ngokuti tinofanira kuita zvimwe zvese. Tine pfungwa yedu yekuti nyika inei iri pairi nekuti matongerwe ayai airi kuita mitemo inogadzira kutongwa kwenyika. Inoisa munhuwo zvake akafanana newe neni kure. Yoisa pamberi vaya vanoti tiri vachi vatungamiriri. Murundinzwa ipapo? Inoita kuti munhu anonzi mutungamiriri ndiye ari pachi pamusoro. Uyu munhuwo zvake uyu anonzi munhu ari pachi ari pasi. Isusu seNCA toda kutanga tagadzirisa izvozvo. Tiri kukanganisika matongerwe enyika, bumbiro remutemo, magadzirirwo anoita mafambire enyika akatsveyama muno muZimbabwe. NCA Party 1. Kwatakabva tiri NCA zuva rekutanga takati toda kuti nyika ienderere mberi, upfumi hugadzirike, mabasa abuke, mvura inge iriko, kunge muine matongerwo enyika anoita kuti vanotonga vari pasi pevanodii vavanotonga. Tikauya neinonzi muchirungu
people driven constitution. Burundi zvaiva inenge ichikuti aungofumuka kuti zvinhu zvakutofamba taakutongwa mvura yakuya marodzi akugadzirwa makliniki apo musina kugadzisa kuti aiwa kuti umbopinda pakunzi uri kutonga ndizvoka nematongero aunoita akamira sei. Saka chekutanga chatichaita seNCA taona mukana uye nanhasi tisati tanatonga voice yeNCA icharamba ichiti kune vanhu first and foremost gadzirai ipai vanhu veZimbabwe mukana wekuti vafile kuti nyika ndeyavo vogadzira rinonzi bumbiro remutemo. Ndo rinoti nyamangwana nyika dziri dzakabudirira kure kwese kwamunonzwa vakatangira pamongo pekuti paite bumbiro remutemo. Mundare nechirungu first and foremost the NCA wants to be known. Inini pane as a presidential candidate, I want to be known. First and foremost, we want Zimbabwe to have a democratic and people-driven constitution. The constitution iripo iyi. Constitution iripo iyi yakachitwa muna 2013 vanhu vakanzi neZANU-PF neMDC itai bumbiro remutemo vamugabe navatsvangirai vakati kune vanhu handi vanhu vakangonovhota yes ndizvo izvezvi every day munhu anodiscover kuti ndozvitaura constitution udadei ndozvitaura constitution. Uyu Kasukuwere aakunzi ngaambomira wanga ari mugovernment iyoyo akambouya kuuniversity achida kuita zvelowa vakazongomuti vamutidzisa muno mudzinga kubva muno. Izvezvi zvaakudiscover kuti bumbiro remutemo rinoti munhu ari hake muZimbabwe ari hake akagara hake kuSouth Africa achipinda achibuda anokwanisa kutorandudzwa kunzi haukwanisi kuita president. Isusu toda bumbiro remutemo. Bumbiro rikabva kuvanhu veZimbabwe richataura iro kuti mwana weZimbabwe wega wega chero ari chizvarwa chemuZimbabwe kana anyari kuAmerica akafunga kuti auda kudzoka kumusha kunoita president anokwanisa kutendera. Iri riripo iri inyaya yekuti harina kubva muvanhu. Ndichakupai handizooni mukasitasa mumanifesto yedu munozoona zvatiri kunyora. Tinofunga kuti vanhu veZimbabwe vakaita inonzi muchirungu sense of belonging, nyika ndeyedu, vatungamiri vanobva kwatiri, mapolisa anobva kupi kwatiri, vakatanga ipapo pakuti bumbiro nderedu, nyika inei inenge yaane mweya wakanaka, matongerwo ayo achafamba zvakanaka. Tawirirana ipapo apa moziva kuti pamongo, pahati, pakoo peboka rinonzi NCA, mbiri yepati inonzi NCA kana ikazopuwa mukana nevanhu veZimbabwe kuti itonge nyika, NCA ikapuwa mukana wekuti irambe ichikura, voice iroro rekuti ngatigadzirise matongerwo enyika, tiite bumbiro rinobva kuvanhu, munozoona kuti ndinodii ndinobamba. Ndiyo first point yedu. Pana anchifamba kubva uko nani chiridzwa macalls kubva kune vanhu vedu kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndoda kupa muenzaniseyo kuti monoti inyaya yekuti hatina bumbiro remutemo rakabva kupi kuvanhu. Mapurisa izvezvizvi ari kuita basa rekungonetsa vanhu vanoda kuita meeting, vanomeka zvinhu zvacho difficult. Kuriwo kuti nhoi ava takavati vanyore tsamba kuenda kumapurisa, ndofunga pane mapurisa ari pana, vanyora tsamba kuenda kumapurisa vakanzi tsamba iyi ichada kuzoenda kunonzi kuregulating authority. Saka mazuva moda kuita haakwani. Saka udai mukati mapurisa anga akuti vapa zuva remeeting ukazodai maita Sunday remusi wa16 because tichada kuzomboita nguva yekuenda kupi kuzoti zvizoenda kuvakuru. Ndakazovataurira apa tadzokai kumapurisa movataurira kuti vamadhuku vanoda kuuya musi wa14 muri kubanza ipapo. Saka ende mazuva matatu achiripo ekuti vaite izvozvo, only because vanzwa kuti ndopa vakazobvuma kuti odati meeting ngaitwe, asi vanga vatotanga kukatriki kumwoko. Vanhu vedu vari kuzhomboko vazwi tsamba yenyu yanonyorwa zvakanaka, hamuna kukota mutemo wacho, mangonyora tsamba zviri kubva pamutemo, nyorai idzwai. Muri kuona inyaya yekuti tiri munyika inofunga kuti vari pazvigaro ndivo vane simba kudarika vari pasi. Tanzwana nahandizve toda kuchinja zvinhu izvozvo. Ndaona nekuti ndatiri kulonja handiti
ndiri kuona kuti muri kubatsira pakuti zvamuri kurekera zvine musoro ndo zvanicharamba ndichitakura kuenda kwese kwandiri kuenda. Saka munengewo mutori iya inonzi muchirungu testing board kuona kuti izvi zvine musoro izvi zvine musoro. Saka yekutanga iyi yanzwika handizve pamunobva panapa. Chii chinomisa NCA up yosiyana nepati yeZanu PF, yosiyana nepati yechakati nepati yechakati nepati yechakati? Tisu tega pati yemuZimbabwe muno inoda kuti mukana upuwezve vanhu veZimbabwe kuti vanyore bumbiro remutemo ravo ravanoti kana kuine imwe pati inotaura ngaibude tinzwe. Mamwe mapati aya anoti veZanu vati takanyora bumbiro muna 2018. Vamwe vanga vari kuopposite time yanga vari vatsvangirai. Saka handichadi kutaura mazita emapati akazobva nguva because handisi kuziva kuti pati inenge ichiti iyi ndiyo yavatsvangirai ndeipi because vari kukwera nhandizve asi vatsvangirai ndo vanga vari shamwari yangu. Ndo patakasiyana patakavati pamazonyora bumbiro namugabe apa mukati vanhu vavhote vasingafaniri kuvhota yes, ndo patakazoti seNCA taapolitical party. Saka boka reNCA harizosii nyaya yekuti ramangwana kana taona mukana tichaita bumbiro remutemo rinobva kuvanhu. Taita bumbiro remutemo rinobva kuvanhu, munozoona nyika yedu ichifamba zvakadii zvakanaka. Mubhaibheri makanyorwa kunzi uchida kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka unosika the kingdom of God. Muri kuzviziva izvozvo? Muchida kuti nyika iyi ifambe zvakanaka unotanga kusika a democratic and people driven constitution. Ukadaro zvimwe zvese zvinoflowa zvakadii zvakanaka. Ndapedza number 1. Number 2 yeNCA, isu mapolisi edu ese anenge ari muwedhi rechirungu rinonzi pro poor, muchirungu pro poor, tinozviti tiri a social democratic party. Saka inonzi social democratic party inobhilivha pakuti ibasa rehurumende uye ibasa restate kuti rione kuti varombo nevanhu vasina simba zvinhu zviri kuvaitira zvakadii zvakanaka. NCA party yevanhu. Saka zvese zvatinenge tichizoita kueducation, kuhealth, kumining, tinenge takatarisa uyo murombo uyo mudzimai uyo mwana mudiki munhu asina simba rake. Muri kutidzwa ipapo state youya payapa yobatsira wese munhu anofanira kuenda kuchikoro nyangwe aine mari kana asina mari. Upfumi hwenyika hunodistributika kuti munhu wese akwanise kudzidza nyangwe asina mari. Munhu anofanira kurapwa whether aine mari kana asina mari. Upfumi hwenyika hunokwana nekuti tiri kutangira patinoti social democratic party. Munozozoona mumanifesto yedu. Bandida kupai muenzaniso nekusiyana kwakaita ZANU PF. ZANU PF izvezvi inobhilivha maizvavari kutaura zviya zvokuti aiwa Zimbabwe is open for business. Zimbabwe is open for business. Isusu Zimbabwe iri open for the people's social justice. Tinonzwananaka. Inzvimbo yehuchi nemukaka, nyangwe iwo usina kunohutsvaga huchi unongodyawo. Tanzwananaka. Iwo usina kunotsvaga mukaka unongodya. Kana uri munyika ine mukaka, iri munyika ine uchi, wese munhu ari imomo ane kodzero yekudya ibasa rehurumende kuona kuti vaya vasina vari kubudirira sei. Tanzwanana ndizvo? Ava veZANU PF vanoisa pamberi vanhu vane mari, ndo vanonzi open for business. Business chi tinonzi business chi tinonzi business imari. Muri kutidzwa ipapo? So when ZANU PF says Zimbabwe is open for business, they are saying Zimbabwe is open for money. Zimbabwe is open for money making. Those are what are NCA party yevanhu. Zvakanaka izvo zvamaita ndizvoka. Right? So ndo patiri kusiyana. Upfumi tagara tinahwo. Tine ivhu rinokwanisa kubudisa zvinhu zvakawanda zvinorimwa handizve. Tine vanhu vanorima. Tine zvicherwa zvakawanda, tine maminerals akawanda. Tine vanhu vane njere. Basa rehurumende nderekuti zvinhu sezvo zviitwe kwete at the expense of the poor. Muri kupanzaka business ngariite muenvironment here.
izvezvi zvandimboona vanhu vakawanda vari kushanda mukanzwa mari dzavari kutambira hadzienderani nezviri kudii muzimbabwe chete munomu hamuna kana inonzi minimum wage nca bate vanhu saka inyika rudzii inoti hatina chi minimum wage. You can actually work wongoonerawo nemubasa rake ipapo only now pavakuda kumbochinja vakuona kuita kunca kubva paya pakatanga muna 2015 vanhu vaingonzi unokwanisa kungodzingwa inonzi hiring and chi firing. ZANU-PF haina basa nazvo because ndo chete pati yakatonga nyika kubva 1980 handizve. Saka wese mutemo wauri kuziva muzimbabwe uno uri unfair. Hamuna minimum wage, mune hiring and chi and firing. Zvinhu zvinodii zvinodhura, havanei nechi nyika inei inoda kuti zviite. So even panogadzirwa kuti mari itenge, mari inotenga kana musina uhori unenge uchiitwa. Chinoita kuti mari iramba ichinzi currency haiti unstable inyaya yekuti vanhu vashoma vane access kune chi kune mari yene uhori iyoyo. NCA bate vanhu. Ndingapedza zuva renyu ndechingokudii mabata zvinhu 2 zvakasimba handitanzwana naka. Launch yangu ndoda kuti iite those 2 strong points for now. Zvimwe mozoverenga tichazofamba neflyer redu nechi matinoti mumanifesto yedu handizve. Asi mukaenda muchifunga NCA inonzi NCA pati yevanhu NCA zvakafungwa izvozvo nyika kuti ibudirire kunge ichikwanisa kunge iine vanhu vanoitonga zvakanaka